Take Colgate in that. Did you close up? Yes, what? She fashion Jack was on the Sibiri. I said, right. Let me turn this in here. Both are them as to push in. Didn't do push. I do me. So fresh and free up. Is it good to okay? Shamire room, Shamai. Timbu my impression. Which I'm feeling. But Shamai, Shamisa. Go to Kuchai. This also. Yes. Oh, but no phone. I'm Colgate. You know, see? Colgate. Yes. Oh, chief right depending but the move. Chief right Meganas. You know, people look. Ipap. Nice. Mosha one gasngasi. Chibu desire Colgate into. Icho. Check. Yeto msadunga ani utu jabadi wakati mazino shalo kukwesha to zenye no chokwesha andika ani no mazama tutubajere makatengerwa matubrush venge uripi imono ndakachitanga kushara moda kala ipi moda ipi chuku kwa mamchaneta nenda gozo zovukwa sele ruto mzodera wanu ichi ya mabate maikambo itenga ka ndaiona vamwene veshi vachikwesha mazino mamnambo wana opportunity takutengerai kanhasi neniwo ndinoda kutokwesha nemiwo
Iwo apa. Yellow. Sika I ready. Iwaita unondo chikoro. Ya wachuza inonzi yellow. Dzese dzenyu tikuda kuona kuti toda kuti wovenge achuzo tinoda erudzi apa banditi. Dzese asita dito dzenyu. Andika. Akwa kuzotikana asi wadaiwo mwana utsvaka imwe. Handiti saka right. Yanditoti indakuchuza indofarira blue. Ndakuchuza yangu apa ndakutokubirai. Yanditore blue tokusa dzese. Ngo akweshine amai. Mai avatori yako. Mwana umwe yake. Mwana umwe yake apa. Kera chipamba yako vozvinokwesha. Kumbirwa. Yatimboziya. Takutora Colgate. Takutora chi? Colgate. Varatei. Inonzi chi? Inonzi Colgate. Ndiso. Oh. Madofo. Amusidofo. Inonzi Colgate. Inonzi Colgate. Yes. Oh, chivura indipendi kubatire muvuri. Chivura imega nasi. Inozvikona kuti Ipapa. Naisi mosha yao wanenge asingazivi. Chibudisa Colgate yenjoni. Icho. Cheka. Saka apa isusu katiti mchipewa mvura. Makapu matatu. Apa ndakuvhurira izvi. Musazozvina mukadza mwana umwe yake ndichazokuudza izvi don't worry. Ichi achireve kuti chinoshanda 1 day zvechi. Ndichigomugosvina. Zvokwa tinokubatsirai kuchiredzi kuchipatara. Muchishina muchiti zvavavira gani bota iseo. Ndititakudayo so. Ndomasvinira munoita every day waya. Batai. Mvura yako. Vose nhasi chinde titotokweshera pano ndatobvona ndisina mbuya ndinokweshera pano. Chivharo chiripi zviya? Chivharo ndinotodonesa ichi. Chivharo musazorasha. Todaiwo wene niwo. Handiti. Tamirira uyu. Vhurani apa kusera apa. Ndibatsira. Basa ichi. Bata tuna. Kulani pamumo. Right. Hai zvatodai zvatokwana. Wovhara. Iyo imogwadira mwedzi nayo iyi. Muchidero. Zvotori right manje kwavari izvozvo. Takutanga. Uya titede suitcase uya. Takutanga chiyegerai mochi utodzosera umu. Moti tarisa kuti ndodiwa. Webano. Akuya. Ndesitawo. Kandositawo. Itai. Musaseka zvemo. Musaseka. Mucho. Tarisano. Yeto musadunga. Anditi. Yabatira ka. Itai so. Mazino. Ya, ni mwana wali. Ndikuitaka. Timbaidaiwo so. Timbaidaiwo kutasai kuno. Apa pamenyi. Sorry, musakwesha vende. Uyai kuno kwa hanu. Tokana zvakera manje dzopfira. Obata kapi. Yampire. Unangaona mvura. Uyai mvape mvura vakwesha vende, musakwesha vende. Chimbo muno modero kwa oh. Imboisai mvura muchuku chetoni. Sai. Chukuchai. Firai. Chibvisai apapa yekira ropera kira vakwesha vende. Ndimoko. Abvisai zaba. Chitugeza ruoko rwacho irwo. Atitokirai futi. Kweshai futi. Musakwesha vende. Pane mazino ndo patioda. Firai kana mumati awanda mukamwa firai. Firai, chimbopfirai. Kweshai futi. Andei.
Iso sitakudayo so. Ange kaka. Epira kude. Takukwesha taka. Ange. Apo. Ngoka ingadi futhi. Ingadi futhi. Ingadi. Pasi tiri pasi. Mbopira Jam. Imboku tirai. Ndai rimwe divi iri. Mairopa, swedera. Iri. Loko. So moto chena wani. Zvikutoita. Haiwe wati kuchenere koko. Mwenda nediri kumusoro muchisita zasi muchitero. Tuya apa. Tasai kwandiri kuno. Apa. Kwesha ipapo zingaiti. Mboisa imvura muchuku chemupiri. Tirai. Right. Tone apa dai. Cheto. Pambera apa. Ipapo ndo mpakwesha zingaiti. Kama. Kwesha sai ipapo mnandi wezere kombe. Unzaitisi. Mudazi. Ndivenguya pa. Chimbosuka ine mvura. Toisa futhi ingu yaitisi. Yaitisi. Papa. Robai kwesha futhi ipapo nayo. Apa pakati. Papa kwesha. Kwesha. Robai pase pese papa muchikwisa. Muchikwisa nemwe divi futhi. Kana zvanetsa kapu motombosiya pasi muchinya. Ndichawa isatesha. Angava mbosiya kapu. Atombokuziya muchichinjasa maoko chinjasa ruoko. Rimwe ndiri kudivi koko izvo ndo zvitokuitira izvo. Rovai chaizvo kune zvokuseka zvinonga ari pedyo. Musoro nekuzasi nekunika kweha. Anika. Venga wacho uri. Venga atreko toothbrush yako. Vengi. Mopira. Vengi uya pano. Hai futhi. Kwei rakambodizino. Ndidalba. Firai. Rakafuta. Bangwana katodukira tone daya. Shameton. Chimbodaya farai madaya romanza kudai. Chidaya so kusina uku kudivi uku. Ikoko chimbokwesha. Kwesha mangwa masiya. Pamberi papa mukusiya. Firai kama tawanda mopira. Firai. Nemba sasa. Paporo vaita izvo. Kwesha ichozo. Azvikuitisa watikuchena. Mbona toni. Firai tanga mapira. Isai mvura muchukuche mupira. Isai mvura tanga mangwa mvura. Muchukucha nkamwa. Chimbosuka ikogete toothbrush futhi. Isuke. Chione kuti madiko zvino. Chimboona Mairopa gete. Iwono kukaita everyday zvinoita. Zvitori one day kamoramba muchingoita even if musati mamati. Ita so. Dai. Sikisai kudai oso. Ndipeni pakwesha. Ndizvo ndada kutaura. Sorry. Ndipeni isuke kudai wangu. And every day. Iwe kila shama wesa tutu unza ndibisirekera. Rulimi kwesha rulimi ndotusanuwe. Kana mvura iri shoma tondowedzi. Ndemwedzera mvura. Rice gaende parulimi straight. Right vamwe Kwesha rulimi rworo. Rulimi rwofana kukweshewa. Andika. Take get ndata. Didi roja. Yanwona. Chimfashe jango zonda isepiri. Ashinani. Right. Tadi ndimutondisvinira. Ndimbofarema kuti ndikweshe ini.
Ndindoda kukwesha iyi. Ndilume. Nyatso fresh kuvure apa. Iri kutovhuka. Ndishamire umuromo shamai. Kimbumwa imvura tu. Kuchai. Kuchai mviri. Mbutra. Shamai dai. Shamisa. Ndochi kuchai. Waona vana. Nditenga uyo kuramba. Tunyava. Ndofunga hadi ukweshera. Mzozo ngompa. Toni. Sara mazino tu. Rutoora. Kire, ije ngramu pi. Tone nyimari. Au Ayashaka simba. Antoda kutoramba chongo kweshewa. Mbodira imvura oshaka. Toni hapa futa hapa pane green hapa. Shamai futi shamai. Shama.